nyaya yangu yandauya nayo ndeyekuti handisi kuchengetwa nemurume, haana chikafu chaari kutenga. Ndakaenda kuHarare kuurwere hwamai vangu, anga kusanditengera chikafu. Ndasvika ikoko, hama dzangu dzakandibvunza maererano nemagariro andiri kuita. Ndakataura. Saka manje ndakazomudza kuti mwana arwara. Nyaya iyo wabva bvunzwa nana sisi vangu. Wabva azotanga kunditi zveneko iwewe wazotaurira chinyaya. Asi nyaya yandakataura inini, murume uyu asati achinja basa achiri kushanda kumarori. Akauya akatotenga chikafu chake, ndakatobika takadya. Wabva takandiverengera vanhu vari munharaunda medu vane mari. Ndibva ndamuti wabva andudza mazita ayo. Wabva svikira pakundudza kuti ngatichekeresei mwana, asi ndinokutengera mota, ndokupa imba. Ndobva ndamuti zvoni kowadiwati zvoni iwewe, tachekeresa iwewe. Inini nemwana tosara takapfuma. Zvikanzi werudzi rwangu anotaura ndani, ndakati mwana ndiye werudzi rwako. Zvikanzi panai pachida anenge achitaura, ndikati ndini ndinotaura. Zvikanzi hazviite. Saka tichazochekeresa munhu mukuru. Ndakamuti zvoni ndinoda chikafu handitengere. Pane imwe chembere ndakakwaritira huni. Ndakamuti ndakwarita huni dziya haana kudzibhatira kusvika chembere yandichemera. Ndibva ndakwarita futi mari yokupa amai vayo. Kusvika pari nhasi asi kunditengera chikafu. Pandikadzoka kuHarare ndikati ndadzoka ndikuda chikafu. Akandifonera ma7 dzemanheru zvikanzi nemwana kutiperara. Da kumutengera chikafu kuti take away. Ndakati kuma7 kuno here. Zvikanzi ndikati manje handikwanise, mune mbiri yekuurayiwa vanhu. Kubva ipapo haana kutenga. Ndobva ndaenda kuna mukoma vangu ava. Pane kwandakatanga kuenda ndichida kumendera kumapurisa. Zvikanzi nyaya yako haiti antu adzimira tishedze mumwe anotibatsira. Ndobva pashedzwa mukoma vangu bva vauya. Ndobva ndavatsanangudzira nyaya yangu mumiro yakaita. Zvikanzi alright, chimira tigadzire masamoni ekuti nyaya yako ende kwamambo. Chikafu. Taura tu. Não agora mangá. 25. Olha não. Não me cata guru lagi. Não vai vir. Amai guru. Amai guru baru change tu kan. Cara, ini pasar, bisa berapa? Agak, segera. Anggar bisa? Anggar bisa. Asik soalnya. Nggak, kamu tuh hanya ini cikir atau cikir darah nasi. Mana nanggan? Newan. Newan cikir. Kui. Newan apa bisa? Oh. Mana lagi sih apa tuh? Newan. Jadi aku meren, jauh dari sini. Ewa, zina sudah zakaiti kanda zote ndakachinja kushanda sezvo kataura apa. Ino ngo vakajero system yekuti mari iwe kumarori hakuna payslip yekunzi mari ichivamisa 30 kana kuti wapedza kushanda ndopa inouya munhu gomba yake kumba kwake mumba yekumba kwake kana kuti chikafu chouya ipapa. Ini pandakachinja ndichitanga kuenda kubasa chaiko chaiko mari yako yakuya kwemwedzi ndipo kwabva paita kunge pane musiyano wekuti mari inozoita kunge nononoka kuuya situation ikumbooma kwezvinhu ndopaizomboita ichiwanika pakati pavo. Saka zvine zvakutora time kuti mumwe agamuchira kuti mari haipo anogona kungofunga kuti pamwe kumba kweuyu Saka uzi kunyaya yekuti ari kupinda ana kupinga ngainogona ivo vakatondifonera pacho vachitaura nyaya yava nemameseji ndichabvunza kuti unoda kuzotanga munhu wokuti sei ava vari hwano vakumhangara nyechikafu havasina dai vanga vaya vari tuvese vachimhangarira kuti vakutengera chikafu. Ini ndakandisibona ndikaenda kumasuru avo vari kuti vanga vasingatengerwa chikafu ari kuamerera ini ndansori kokwangu vasingatengerwa chikafu. Saka ava nyaya yekuti
vari kuti kumba kwangu kutenga chikafu kana kwangu agonodya raisi indoropedza nazvo ndisechidya raisi nokuti system yange yachinja ndakajya kutengera chikafu everydaymakaziziva sei kuti iminyama kuti havafani kudya raisi ndofana kudya raisi vakambofonana kumba kwangu aiti handisi kuda kudya sadza handisi kuda kudya raisi ndikuda kudya sadza saka ngavati ndidya raisi nokusinga raisi chete ndodya raisi noti pamba pasina sadza Pamusoro imambo wangu. Aita basi, amai. Aita gara yako. Handidi kukurwisanisai. Ationa zvakuita apa zvazvo. Barika rinonetsa. Pana waripinda nomwana mudiki. Chinjiro rinotisa vese vakadzorera. Kasita kusimbisa muno. Wakadzese ukuwana. Sana kurira mukadzi wako mawana wawo kuita mari. Waya kune mutombo. Waya kumutombo. Nei munoziya unoona semani. Mambotsana muriwo. Mambotsana ngabo. Tiudze mawanda anoita mari kuti mukadzi anzwisise. Wakatarisana neni asi uchiudza mukadzi wako. Mazuva ano kushanda zvakadai. Handisida pei yako. Handisida kuti anzwisise. Mwana unoita mari kuti agutsikane kuti zvikunetsika zvinooneka musoro kati. Asi tikutira mashure mako mukomana aenda nezvizvo haapo nasakurwa. Tinozoda kuona chikafu chakazotengwa here. Pere kwemwedzi. Ndizvanakira zvekuti nhasi ndiani? 3. Saka mwedzi wakatopera kudhara. Saka ndatonzwa sarari yangu iye ndakazoitambira ndikuitsa muraswa. Mwedzi wakatopera? Chitaura chichi. Soro itenga. Mwedzi wangu izvi zvinopera musi wa25 wemwedzi wega. Vopacho pautaura ndakatengera musi muzoitedza ndisiye. Muzoitenga uya havana kuuya ndikazovafonera kubva paweekend Saturday Sunday ndichivafonera kuti vauye titenge chikafu chavaita vaisarayira foni vazondisira meseji dhere chimwe mwana racho vakati ndaona mamisdiko ndikati ende kufonera kuti uye kumashopu titenge chikafu ndobva ndazosiya ndatenga nekuti apa ndoshandira kubhindura ndononoka kuuya kushamba ndabva kubhindura ndobva ndasiya ndatenga mushopu ndobva ndaenda kumba foni dzangu dzanga dzakadzima ndichibva ndazovafonera mangwana nefoni yeshamwari yangu ndichiti maibolaita kunoenda kushopu kwagedha unotora zvinhu zvandatenga ikoko yabuda Inobarika rako rumborimusosa. Rumborimusosa. Wose chikafu chikutaurwa ka. Chongorwa chirimo mumbabva chichisho. Kasi pane chikafu chimwe chinochitaurwa kuti chichanga kuzozibongana. Rumborimusosa inobarika rako. Ndokuti tibatsirane munhu. Abarika mungu rida jezezi kuti kana kuri kuti ndoenda kumba kweava wandei mungwana dzokera kumba kwaava ngomaitora nerizivi asikakonetsana kakazouya kekuti dzimwe nguva ndaizohamba imamba kwavo nekuti evhudietekaitamisi zobvira pekuti dzimwe nguva ava vakandifonera chitaurawo problemu yavo kumba kwavo avanesa mutemo kuti mumba mangu vakutaura neni mukadzi kana inini saka ndokwanisa kuziisa kuti ndomaitirwa zvinoitwa here kuti kana ndakumba kweuyu uyu abvinorekesa meseji mufoni mangu anoti handikaire kuya Ikabanga kupindura vanhu vangatogona. Zvakatika ndezvekuti murume paanoyamba kwavo meguru wangu anoda kuti andave murume usvika ma12 murume ndinaye mubedroom ndakarira pasaidi naye murume akutaura kuti hanzi ndikutenga chikafu zveishuwa chikafu chakatengwa akatenga poriji akatenga mahewu emwana akatenga 2 kg yerice akatenga 5 liter yedrink akatenga maspageti ndochikafu chiripo chandakasvikira mumba mangu hamuzive inini handimuzivhe akapedzera kupinda ndakauya musi wa21 kubva kuharare asati atsika mumba mangu ndizvo zvaanoita asi kubva musi wa21 asati atsika mumba mangu pane mwenye wangu kona kusiwa ikusha amai ava kutodzingatso kutsenya yavo amai ava vari kuda kudzingwa pano pavanogara vane 3 months vasinga mwedzi uno uri kunzi ndiwe chi3 vasina kubhadhara chii vasina kubhadhara rendi Ndizvo here. ndiyatsanangura kuti ndinoda kuita zvakadaro apa pakabuda achienda kuharare vanoziva mutemo wese kuti kunyangwe munhu akabuda achienda kwaanoenda
hatakure makiye kumba inini sida kupinda mumwembora mine here avabhokia mumba wakaisa mutemo wekuti musamubvumidze murume wangu kupinda mumba mangu. Pandakasvika kumba kweke nditi nhai muno mudo mune hembe dzekuenda basa vanhu vakati mbomwe makanzi musabvumidze kupinda namai veipapo nemafriends avo namainino vangunin'ina ya ndoaigara mumba paigara vakati zvanzi muno musapinde munhu. Ndakati oraiti kana ndirini ndobhadhara ini vakati mumba mani ndobhadhara handisapinde apa ndomune hembe dzekuenda basa muda kuti didii. Ndikati oraiti handisi kupinda mainini zvamuri mune makii storai lendrodi wacho ndowakino mundipe hembe dzangu dzekupfeka ndichienda basa ndobva ndadzokera musoro kwandobhadhara ini kwandobvumidze kupinda. Asi imimi vacho akupa instruction kuti handichapinda mumba ndikachabhadhara ini paperiod yese handisingapinde mumba. Handina kuenda kumba kwavo nekuda kuti tatine situation yekudhunzirana yekuti pese pataionana taita noizi pataionana taita noizi saka ndaida kuti tange tambogadziriswa. Panguva yavakauya kunouka vachiripota nyaya dzavo inini pandakataura namai kuti tatiri muprocess yekuti taifanozona sadombo wedu totaurirana tonzwisana tinonesana bado kana iri nyaya yekuti pamwe ini handigone kuita barika nenzira yavanoiya zvinoitwa ndobvunzawo ivo nokuti vakuru kwandiro nduziva kuti ndizvo here ndofana kuita sei kana ndiri mumba maava nditaure neava here tikorasana bado togadzirisana ava nekutaura kwedu zvinonesana mumba medu pakutaura avo ndogona kuvatadzira nemwe nzira yekutaura mutauro wandinoita ava nemutauro wavanoita neni wandisingadi unozopa kuti ndogona kungorama ndota kana uchitaura neni mutauro uyu uchita izvi handisi kuuya zvekavagadzirisai pavo pandakazoita vasvika kunoku vadaro tisati agadzirisa aiwe shamwari inini ndandakateerera amai azitsanangura pane mashoko emwana avataura okuti mwana ada kuchekereswa kuita sei ukazofona iwewe kuma77 kuti anditengere mwana chicken in amene kutiparara 7 unoti kudii nazvo zvinoenderana nekuti mazvitora sei aiwa ndoda hungu kwete kuti ndakafonera kuti wawengwa kuma7 chiti yamutorere mwana chicken in kuma7 ukafona izvo shuwa ndakatovaisira point 1 apo papera mashoko okunzwa kuti woda kuchekeresa mwana wanzwa nhasi here muno mudai aiwa ka indoda hungu kwete ndati mazwi pavakagarapo watozvinzwawo ipapa here paungati ndatonzwawo ndigere pane kuti adzimai angu ari kuti ndachida kudai mwana wazvinzwira ipapa wangasazivi amai mashoko aya ndakakwamuti mashoko aya mafungira muri ipapa here kuti murume wenduda kumuudza kuti aida kuchekeresa mwana mwana akatombotora zvakaitika ndezvoti chibvai mamira musati manipindura mune here mumwe munhu wamakaudza kuti ndozvida kuitwa nomurume wangu? Ndakaudza bamunini munin'ina wavo. Ari kupi? Ari kumusha kusentinari. Anokwanisa here kuuya akatibatsira panyaya iyi? Handizivi kuti vanobvuma here kuuya. Saka ndiye chete wani wamakaudza? Ndakaudza tete hanzvadzi yavo. Ndakaudza sisi vangu. Sisi vangu pavakazotanga kutaura nyaya iyi ndopakataka kunditi iwewe wazotaurira chii? Isu takataura tiri tu ndaitamba. But chinoita kuti ndisati ndaide aitamba. Mwana akachema usiku. Ndakapiwa foni nalandlord vakatifonera murume wako muonerane pamwe chete mwana. Ndakamufonera akati ndiwo akonzeresa. Ndobva ndakata foni. Akazoya kuma 6 kuseni. Ovatura mwana ndichimubikira zvakati mupfekedze heti. Ondipa katauro kake mupamuno mukupisa ndimbobuda naye panze. Pandakapedza kubika ndichitirege nditase mwana kuti ari kupi ndichimupa chikafu. Anga abuda nemwana. Abuda kudaro. Ndakabva ndaudza amai vechikuru vatinogara navo landlord kuti mwana asati adzoka kwakuma 9 dzemasikati. Zvikanzi mira chione. Takabva tagara akazondipa mwana kuma 8 dzemanheru. Abuda nemwana nguva? Abuda nemwana kuma 6 dzekuseni. Mwana kwaya akagezeswa akapfekedzwa pamba. Ane lunch box yanga ine beans, nepi ranga rakaiswa mupapa bag. Nepi randakamupfekedza mwana inini. Akati ari kubva naye kupi ndichimubvunza? Ndakamubvunza ndakati mama ndine mwana upi zvikanzi ndaenda naye kumusoro kundobva ndatongomuti handitauri zvakawanda. Mwana akawana chaanowana.
ndikuti ndini nototi handisi kuziva kwamaenda naye akagezesa. izvozvo here chamwazvitaura ngadzimai Siapindura ipapo varugara. indoda hungu kwete ndimafambiro atine Aiwa, zvakasiyana zvekutaura kwakasiyana. mwana hauna here kuswera uinaye Ndakaenda naye. ukaswera naye kubva 6 kusvika 8 o'clock Handizo zvinhu kwangu rumaitira asi nguva dzendedzoka. aiwa ka 6 dzakuse Anga asiya muganga pa. Saka iwo ukatora mwana kuswera leo akanomugezesa ndiani amai guru ko chakakutadzisa kuti wauya ubva vachikubvunza hauvatika unodirekta kuti aiwa mwana anga ari kune vamwe vake chakakupa kuti utadze kutaura izvozvo chii Ishe ndakajerawo language yekuti umusoro kwandi kuzasi avanogara kuzasi ndikati ndikudzika kuzasi avanoziva ndikaenda mupaka ndikaenda kumusoro vanoziva ndikaenda kumba kumusoro ndika kuti pavakaona vachiti ngavaweni mwana vamutengere kutikeni ndozvavanochimboitere namai guru kana kuti chinovatadzisa kuti vaende vatengera vana vavo vachibhovera vana vavo chikafu chii vanoyera here kuti vasasvike kumba pavasina juti navo vaenda vachisira vana chikafu hazviyere kuti ndiende kumba kwandisiri pachitiko mapindura isusu mufesa isusu hazviyere kuti ndiende kumba kwemunhu andisina zviti naye ndine zvandoda unosiya ikoko ndotoenda kumba kwavo ndodzokera kwandeichinorara kana kutandira navo ndoenda kwandendisina tauraya maimavo kwete nyaya kuti nditi kana rudo rwuripo chaiko chaiko amai adai dai vanga vasina kumboya pano kuzouya kuona kuti amai avakusunga vakuona kuti magariro andakuita nemurume wangu asiyana nezvandaigoita kare baba dai maita magariro amakaita kuchitanga kugara nemukadzi wedu dai pana pasina problem mune kwamaakurerekera ndokunga ini ndauya pano kuseni manga muna amai guru zvokunyasoziva kuti mukuira madii kunge mune vakadzi vedu vese muri vakari mune vari vakari vari vaviri kuti pasaite mukaha wokuti umwe munhu ari kuti handisi kudiwa kana ndisadiwa nokuti kana munhu uchiri kunyazodiwa ine zvandiri kuita kuba kwako madii wandiri kuita ndive kudai zvasiyana handazinyazopajeresa kana uchiri kuda mukadzi wokuita kutoakanaka neimwe nyaya kana iri mari isalari yaunotambira kana iri vese nomwana 1 50-50 nokuti vese havana vakasiyana zvino uri kuti kutengera chikafu uyu hagoni kutenga ega here mupe mari uyo mari nauri papa ndichiongorora ndichitarisisa barika rinonetsa manetsera arinoita paunopa mumwe munhu dhora anofungidzana maigura kuwatu asingazoti iwewe baba ndiwe unoenzanisa munhu wese panyaya dzebarika idzi tichitaura nyaya dzemari kwete dzemajutidzi asi panyaya yemari inonetsa ndakazviongorora ndikazvinzwawo zvichitaura paunoti oyi mari uri kubva kuna amai guru oyi $100 vanototi amaini vamwe kuwa 200 saka ipapa pandawo mukadzi uyu kamuchiti mini kutengera chikafu chomukadzi manzozotaura kuti zvaataura idzi ndokutengera chikafu chomudzimai nomwana ndobvunza kutaura vataura zvemari asi nokuti kana munhu macho asinaekutamaretezi achakuenzesa yake ndo mai fana kubvunza murume uyu koza haana kutengera chikafu kaa manzozvi zvataurwa zvacho ambozvikora zvinhu zvataurwa mukadzi kuti chikafu barika rakanaka kuita vachipedzisa kupendera nyaya yavari matibatsira rakanaka kuita kumuridzi asi vari muridzi wanongachiwadziwa aya madzimai bvira pauyo 1 days zvinopinda mbamava ndiyozvo kwavari gore nekuti ugorikuita everyday saka bp inenge ramba ita mukadzi wavo simuchengera zvakanaka zvakafanana nezvavo amaisumuka amaisumuka uri kuzona kana redaitarisai
arika kwauri kufara naro hongu kufara naro but pane mukadzi ari kusara pavakadzi vavo uyu mukadzi ari kukunenzanisa uyu kuita grosari kuverenga 2 kg wotenga zvinopusha amai manotora nyimi machadziva ndizodakatenga musadaro usatora nyaya yekuchekeresa mwana wako iwo ndikutotarisira kuti mweya iwoka usatarisa vakomana nomushamba kufamba nemota dzakanaka vamwe havana zvinhu zvomakumbo nokuti vakwana zvomaoko kuti akuzviona zvomakumbo vakuda sei havasisina nokutogara vakapfeka bhutsu saka upenyu hwakasiyana vanoda kukwira ladha rako kukwira uchibva pasi wakangoenda kujambira madumbu unowira pasi handiri kuzinzwa uri mukorokoza here mazuva ukuita basa renyu aizvi ndatifisi ndoizi zindashanda navakawanda kasi ndanyimboza ndoizi ndinogara nemadzimai ako mushi uchibva pano amai guru nhasi muregerere vaenda kwako amai nokuti jutira nhasi ka pachikafa imana ndobatsira zvese pena kuyaka munhu makatati mari yake ina kuyaka kwana chikafu chavatora chiri kumba kwavo kana pane mpisano anonoa chikambo chikafu kumba kwavo chechikafu chatora chikumba kwavo chitori kumba kwavo ode chikumba kwenyu inawe kuti kutaura nekuti nawe kuti hatisi kuza zvekumba kwenyu saka tikutirai kuti tienzanise zvakakwanira rikatipedzise tienzanise zvakakwanira dai tatiwai nevabereki venyu mese ka mungadai manzimi muchidzokai kudzimba mukuzinzwa tatatiwai nevabereki mainidzokai kudzimba saka ndiri kungokumbira kuti munyin'ina enda unogara namadzimai ako zvakanaka kana usina munowirirana here enodaidza vaberekiwe kana kuti uyai mukuso wa 17 regedzai titambe isusuka zvakanzi mwana kurwara ndakati wowenyu anorwarawo vakandituka meseji yacho irimo kanditukira mai vangu asanga yakongo asikovanyaya itorimo meseji yacho alright uyai musi wa 17 ndinoda kuti uve naatete vako iwo imi muyana naatete venyu toita munomu zvida kuitwa munhu mazvizwa ndozvamabhadharira dare asi ndiri kumbira kuti pamba paunogara hasi zvese zvinotaura vanhu vaunogara navo zviri correct inini watukira imba unhu hwakaita uyu hwakatonaka ndaitongokuteera iko kuti amaidzoka chimbosiya amairei yaimvura imba nokuti ini ndini baba musateerere vanhu vesanoita sei zvavari kukuudzai hazvina kunaka tinoda kuti mimi muvake imba yenyu hapana anogona asi tinoda kuedza kuti dzimba dzedu dzimire zvakanaka ndizvozvo musateerere nzeve dzenyu dzinonzwa idzi hadzirime idzi kasi ngadzisadzire zvakanaka mazvinwa zvatatasisa kukiya kwandakatoita imba murume anga atotama ndanga ndakutogara ndega ndine tuksi ndichigara ndega saka ndakatongoti murume wangu zvaenda sekuenda kwaita hembe dzanga achipfekere koko ndozvaachangorambo achipfeka ndokukiye kwandakaita imba yangu mafuridza kuita simba mubarikape but zvakanaka ndosurvival of the teachers saka mukurarama mararamiro apabarika but haasiriyo dzidzai barika rakanaka inokanidzana mashoko anaonaka taurai mukuru uye hanzvadzi yangu ukwasha wangu ndatoona kuti ane kusarudza kare nokuti kushoko taita panapo haana kana kutomboyo kwatingara kutokwazisa angogara kumukadzi wake mukuru saka tongozvona kuti mwana wedu haasi mira chezvara inoisa maoko kotodariracho inokodzisa tsika patatangira ka rere chivanhu rinei inoisa maoko Mwana uyu makaroorerwa nouyu avangofungira chete kusukira kuti anokuita pamai karoora
manje unoita wakati tu usina kuona akuruzana nafu pano wantu vasataura unovakurapa zanzi iwewe enda unogara zvakanaka wantu unova michi kunoindana serivesa nanokuya mutaura mugai ava mukuvaona vanosiri ava kavanobhadha mukuvaona vane two varipanext pacho pane vairi unoyamisa 17 anatete mungotipowa atete amuna atete munani vanzasi kuno kude kunedari mawirira inini maperekedzari mavakuzoitika kamisina kuna dari chiwai mugara tukudze isitamukudza izvikuita wene mwana wenyu dai marega kuteera murume wenyu kamagara kumba daiso ndikuoneka amai ndatinoda atiteweni kasi ndinoda kutidzoreze mune simba pamusoro mumwe wenyu kama yakudari ndotoda kuti kubatsirei kunoku ndini baba kuti ndindoziva magariro amunoita andowazvona ndikutoziva magariro amaita ndatoona kuti mwana ari muimba yechipiri kasi ari kutongwa neni ndozvandakutoona ndopicha ndinotoona izvozvo ini ndingoda wamunoya nayo ukama hwekumba kwenyu hazvina kuipa nokuti mamufambidzane kasi tokudzidzisai se kuti mumwirirani ndosaka maona mukana kuti muone mama ndosaka panhu payana atete venyu auye mubatanidzo muwirirane mugare pabodzi amai mukuona mwana mukabata osha mwari akagwinya kupenyu amai tarisa mwana wamenyweni wangu ana mwedza yakunokuwa ichengetwa nabereki vangu ndizvozve ndozvinofana kuita dzimba dzenyu ichengetwa nabereki vangu anemba adidaro isatidaro ndikoyo ndoweni aiva tidaro munhu anoteerera kamuda kuiva akadai kubarika rika vototeerera ndinomawe munoyamisa 17 tokubatsirai nai maita ii ende mugara zvakanaka ndikuzvinzwisisa kuti chinoyamisa 17 mumba mangu hamuna upfu hamuna mafuta hamuna sauti hamuna sipo ndikupfekedza mwana mira ndikutengere nhasi zuva ranhasi nga ndikutengere soya azvinzwa iwe ndinobhadhara renti ndinobhadhara mari 25 hauna mari zvakaoma zvakaoma here kana mwezi zisatopera zvakaoma munomira tobhara kupai mari izvo mazvinzwa mwana asingacheme kanopfira mbere handina mari handina kana kuda kudza kukura umudza mani enonzi madzimai aparara enontinga hu aiwa enda unoita zvawaudzwa simungaite kunamisa enda unoita zvawaudzwa
pane pandabata inini ramangwana ngatizozatita pamudani zataurwa naamai avo pamusoro pemurume uyu ndobva ndazonzwa polisi nemurume uyu yavada kuvhura pane zvino nemavari kufamba achitendera medu umu nepolisi nekumatsanangura pane pandabata kuti mavari kutenda nepolisi yavataura iri doku introducwa tinoti sasinde romusigina mnevana aiwa yamusasire